chokwadi chakunyatsokubuda pachena manje. People they are now following footage inenge ichiitika aiwa pama-events. Nawo pane video aiwa rinosefesa rinoonekwa kunzi aiwa as General Chiwenga panguva yakanga vapiwa madays pakutanga kwegore aiwa vari acting president. Panapa aiwa pane video rakambotrenda pasocial media seramuri kuona picture iro aiwa vachionekwa kunzi aiwa kutaura kwavaita naMutsvangwa vanhu vakati aiwa pangu vanenge vane zvavakuronga but pakusevesa maaudios atakuona naMutsvangwa vachifire back vanhu vazonyatsobuda pachena kuona kuti aiwa with the regime people they may hug and talk and do whatever they do but behind the scenes vachirongerana zvikukutu. Sarambira masvika buda nyoro pana upload subscribe like or turn the bell icon. Vanoposta this video namajara chizobuda nyoro chiti same with his relationship with Idi Mnangagwa. If you see them holding hands and hugging as if they are going to kiss each other, you would think they like each other very much. That Shona adage which says zino irema rinosekerera harisingadi, why do they hate Chiwenga? Usa question mark. Panapa manje pane munhu anochizouya achikomenda to this video ramuri kuona obva abuda achinyora achiti the way the wife tapped his hand was like telling him not to say much because dude and you are not being trusted. Tomasvambira nyoko panapa tiri kuona this video ramuri kuona mapictures munoona kuti aiwa the wife wa VP Chiwenga is Mutsvangwa and Chiwenga they were talking anotepa aiwa generally asi zvamuri kuona muvidhio ruoko kuti aiwa kwamakuenda uko muchitora nyaya munenge makudzikisa gejo. That guy wautaura naye is end to be trusted. Mashoko atona kuti aiwa maevents akadai achi unfolda muchiona kuti aiwa kunyange wanga akabatana maoko general pamwe naMutsvangwa toona kuti aiwa the wife Minyotabo aiwa Chiwenga kutepa kwanoita general kwanyatsokuratidza isignal yekuti aiwa kunyange zvenyu mukabatana maoko in front of the people pairazva paburial apo aiwa that cannot happen kuti mukazofumura aiwa deep secrets and then woita as if they like each other. Mashoko atona kuti panguva ino the ruling party it is now embroiled aiwa mutension yakonekwa nevanhu kuti aiwa potse chinogona kungoparara this ruling party. Tudze mafunguro emuri kudi pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu, subscribe or like.